Muri Zimbabwe. My MTC from Mazingo. Ye mimbi wedu watangati naye mkati mezuara nazai wantudaira maitirwo zvakanaka. Ndosa tinoita sondo rega rega musi wechisanu wega wega tinenge tine muimbi weZimbabwe. Chirega katimbodaizi timbofaisa zvino. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Makadi zenyu zitarangu ndilo au petigatsi. Chikwata changu orchestra mambazo. Makati rayo #1 internet radio station. Zimnet Radio inounza dandaro zidzo varaidzo inokusanganisa ini zvakasiyana uye nevakasiyana mimanzi zviripo inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka hushi pasina nyuchi. Kushisha unenge basa shamarire munozenyedze Zimnet Radio ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonheswa panapa iZimnet chete iyoyi. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Yes, Muri Zimbabwe. Eita bom gospel takupina musungura. Christmas ota kubababamo yakazimuri uchi ndiye muimbi wedu watingeti naye next Friday. Rega kama kanonzi mukupera kwegore shuwa gore rakupera naye pamane ngoma Chris vane Live Wire Kings ndo chikwata chacho aimi anditore
Masocha kubonana mu South Africa nevagomana ve-Live Wire Kings pama inonzi muri huchi vatsigiri vangu muri huchi kamakana zokupera kwegore featuring mwana wamaisisiri ya mkoma makingwazi mkoma Christian kitina next Friday pachirongwa bana pa live and clear from South Africa kana vatiriri muri huchi Zimnet Radio. batanda kuchingamidza pachirongo huchipasira nyuchi munda chamaruza asi kune vari kutibatirawo pakati tanga tina mai mutisi nhasi kubva kumasvingo gosoratisa tanga tikufamba naye zvino takumborova koma Christmas cha Live Wire Kings kubonana pa South Africa muimbi wedu watinenge tinaye next Friday chakachaya shuga pashuga kesto pazvese uchipasira nyuchi mika ini zi zvangu kunyararo muri huchi mukupera kwegore kudai izvo muchititsigira vakomana imi mazvita mukoma Christmas ocha vari kuda mhanzi yavo vari kuda kubva miyo ndibatei get connected kwavari nekuti vaimbi vazhinji vese vakuzvitengesera mhanzi saka ukaenda kumarecord bars dzimwe dzenguva uiwana kubva kuno muimbi direct
Mr. Gokwe, Mr. Clifford Mutaiki, Mkoma Clifford Mutaiki. South Africa Zakari. Wakati burisa Obama Ichai Nzima Kereke Janjuga. Kutoka Kamugano Nzi Shingirira. Brand new release. With the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Mafaro on Zimnet Radio. Brand new releases. Mafaro. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Inga
Uniform ichese inonzi makerekedza njuga. Dzimba dziri kuzendemurwa nemaprofita. Bhutsu dzavari kupfeka masutu vanochinja masutu day in day out. Mamunya vakomana hanzi hauchasvika pamuprofita zvekumhanya. Ndiwalfambura chinonzi makerekedza njuga kamba kanonzi shingirira. Wani chinofamba chinotanga nekukambaira wani. Ukarwadziwa nezuva haupore. Mr. Gokwe neorchestra varaidzo mukoma Clifford Taiki mutaiki. Tiri kuvadzosa pachirongwa in the few weeks to come. Takambokurukura nawo nezvealbhamu ravo rinonzi rekutanga. Auzomboda. Apana chinouya chega. Votonamata misi nenguva zvese Mwari vanokomborera. Tinoita zviri kutandara nevanoda kutandarika navo. Huchi pasina nyuchi pasina huchi zvese zvawada. Shingirira hama. Hapana soko rakanaka, soko rakapfuma fanika rawapuhwa iri. Nyika yekwedu independence pavhe asi kana usina plani wairaza. Mabasa anogona kutangika kuwanika asi kana usina qualification yekuti wane basa rachona vakomana imi. Thank you so much mukoma Clifford Mutaiki kubuda South Africa kamboshingirira. Muri Zimbabwe mukati mezora nezuro pachirongwa men's corner haigona kutaura angari machikichori. Mudhara wehanga DJ Sodza vachatanga. I share the same sentiments navo. Gone the days yekuswera munhu uchiti pasi nanhingirikiniri. Unomuti pasi ndiwe Mwari here wewe. Ndozvinotitadzisa kubudisa vana veZimbabwe. Ye pasi nanhingirikiniri. He chakazoti pasi nanhingirikiniri. Ndozvinotipa kuti tsikirirane izvozvo. Zvinoda kusara munyu Zimbabwe ira. Kuswera uchiti mumwe munhu pasi naye zvinofanirwa kusara kuchererwa pasi chaiko. Waenda paunenge waenda ita pamberi nemhuri yeZimbabwe ndo zvatinoda izvozvo pamberi newana weZimbabwe regardless yekuti ndiani kana kuti ani. Iwe kondozoka democracy totaura zvatinoda takasununguka izvi. Mukoma Joseph Garakara vakatibudzira kambo kadzakazva single inonzi Keep Up the Pace Zimbabwe. Mwana Mbama Israel.
the best, catch up, others are going. Keep up the best, catch up, others are going. Zimbabwe, keep up the pace, hey, catch up, others are going. Let's hope in this new era things are going to change for the better. Hakuna kuswera vanhu vachiroweswa nemariot police, mapurisa riot chirova vanhu. Kana vanhu vane chavasingade, let them speak out. That is the new Zimbabwe. Zakare. Let's catch up with others. They're going. Let's keep up the pace. I think we change up for Namkoma Joseph Garkaran Pam Express. Iwe unosodei. Munhu ngaone kwese munhu kwete sembwa. Ekuti kana wakasikwa nomufananidzo waMwari, everyone resembles the image of God. Kana uchida kuita bora ngoma zva kuti ukuda kutovhiringidzira mwe munhu agoma naime.
Let's just give him the chance. Let's hope so. Let's hope so. That all will be good. Ndozo zeze. Wakubata maripa uchi pasina nyuchi. Zise go. Kumone babrrr. Ziri kupisa. Kana kuti treki yauna kwa unokwanisa kuiwana kunze kwa ngoma Joseph Gargara Badzi ni wacho mshamarari. Yes, tiri tu ndisi treki yoyi. Kana waida ugeti connected kuna ngoma Joseph Garagala mo dila nyaya dzemasenza chepapa. Ndinira ndibate mare dzevayimbi ini changu kungokudzai kuti mhanzi dzabuda uchida utenga kuna muimbi direct. Nekuti vari kutengesa mhanzi vega vaimbi veZimbabwe. Makadi mose muri kuti bata. Hanzizano pangwa une rago ndiri kutaurirana pana parume kuti zvino zvanzi zvichachinja mabasa chavako. Kana usina chekuti uwane basa rachona it's going to be a big problem. Vana veZimbabwe ndozoti vakachangamuka. Let's keep up the pace, eh? Things are going. Thank you so much, Mkoma Jose. Yopina zangu mkrembo marare ndikudedza Pastor Barbara Chivaura. Another latest single inonzi Anouya. Ine vanopindura minamato zvakasiyana kanisho mazimba ose. Hezwani takapindurwa. Kuchema kwese kwa vana veZimbabwe takapindurwa. Let's keep praying. Hakuna nosiva nguva asi Anouya. A brand new release. Hakuna nosiva nguva, ishe
kanodzi anouya ize vanouya nemumakore uri kuriudzwa sokunzi ari kuuya kare kubva kuna Pastor Barbara Chivaura mukaimbo nomuhararei izirwa zvakanaka zvako musuchisano kunouna iwediwei zvirizeko parisei pamwoyo apa parisei pamwoyo ekuti pakasagadzirika pamwoyo nepfungwa zvinovhiringidzika pamwoyo panoda kugadzikana pfungwa dzogadzikana zvinozofamba mazvita Pastor Barbara Chivaura hanzi Christmas box kune mafanzi avo album rikuya makadiko muri kutibata ndopinda mu-UK muno mukumusoro uko kudhuze neCoventry mukomarangarira ichironda kubva paalbum ichaicho inonzi gadzirira kapa kananzi tapiwa simba najesu chakadzirisa ndivaunze pachirongwa zvakare latest album New release.
kambo kanozitapuwa simba najesu kubva paupama yakanzigadzirira komarangarira ichironda ndichisi kunyazobatira nzvimbo yavo but ndinomboziva kuti vaibatika zvava mucoventry umo ikanga ikakasa karega ndingoti mucoventry imomo kati titange kupusha dzimbo dzavo vachange vari kuuya panepinyoro panapa live oneiha ndo zvatinoita kana tabata vaimbi kudai izi tinenge takurova mhanzi dzavo mbichana kuti mufanodzifila akomurachira akatakura 8 tracks dzimbo dzechitendero bhazi gita ranga rakagarirwa nawatenzi mukoma Howard Pinges ipapo crew rakavabatsira vakaburitsa albhamu yakasonaka chaizvo makarikuma kuti bata muna mavharo simba tinongoripuhwa naMwari je tinopuhwa naMwari simba chinonzi Brian Warambwa and Extra Force International album ichaitsva inonzi Resurrection Chapter 1 vakambo kanonzi mwana wedangwe You can never go wrong with Zimnet Radio. Bye.
Gamba revoitsvaitsva rinonzi Resurrection chapter 1. Chikomana ichochi chiri kuuya tarega timbofanopusha manzi dzake. Inonzi Brian Warambwa and Extra Voice International kamba kanonzi mwana wedangwe. Mutambo wadendera. A brand new release. Kuti maitiro zvakanaka nako kambo mwana wedangwe chikomana ichochi chiri kuuya is lined up for the show like shopa kuti pasina nyotsi kama ndakatsika ipapo ndongorova dzokomana vari kuuya chete lined up pa kuti pasina nyotsi kupinda kwandaita pabhamu yakanzi Ten and Shoot. Vakomana vechazungudza the Eagle Power vakatungamirirwa naMugoma Alec Musuki. Vakanonzi wakandiremadza. Is coming Zakare is coming. Brand new releases.
musangano wekuti unirambe bebi unodadisa wamira neni. Musangano wekuti unirambe bebi wanidadisa wamira neni. Vesha chao vangavo tomborera parudo rwedu kuti unirambe bebi wanidadisa wamira neni. Newe pasha tsinenderetana Lupinda newe panema andimbokusiye Lupinda newe pasha tsinenderetana Lupinda newe panema andimbokusiye Amshika werudo tsinenderetana Lupinda newe panema andimbokusiye Amshika werudo tsinenderetana Lupinda newe panema andimbokusiye Baby, you know that is uno mira neni. Baby, you know that is uno mira neni. Shizu keseroba uno mira neni. Chendi murumbu uno mira neni. Disina mari uno mira neni. Chenda kanyangara uno mira neni. Shirwante shiremi uno mira neni. Kare wangu jiyaona Chandu no kudira wakata ini
nebadai wakada mari ungadai wakandiramba kare kare wangutia uoneke imwe nguva ndoya nokuona nedai wakada mari ungadai wakandiramba kare kare wangutia uoneke imwe nguva ndoya nokuona nebadai wakada mari ungadai wakandiramba kare kare wangutia uoneke imwe nguva ndoya nokuona nedai wakada mari ungadai wakandiramba kare kare wangutia uoneke imwe nguva ndoya nokuona nebadai wakada mari ungadai wakandiramba kare kare wangutia uoneke Mugoma Alex Musuki ndichazunguza ndikupawa hanzi hondo dzegondo dzoperera mudenga wakandiremadza kubva paalbum itsva inonzi 10 and shoot ine 6 tracks vari kuuya zvakare mukoma vacho vari kuuya is coming nzwe kuti zvakamira sei vakazvitangawo sei vari kubva nekupi vari kuenda nekupi vakomana vatsva gore rakupera kudai izvi zvinobva zvanakidza nai zvinobva zvanakidza mbambande ngoma pahuchi pasina nyuti imaparo chete promotions manzi dzega itsva gore rakupera kudai izvi brand new release kupinda kwandaita paubhama yakanzi moto uyo kupinda mumarondera nekusangana ngoma Josephat Somanje stars kamba kanonzi Ndanyara mazoko andanga ndichiita chiramuna mai nini ndaona aenda kuna mai wavo ndakutsvaga dombo nipinde ameno kuti ndinonyarira kupiko nekuti doro handimwe zvimwe zvenguva dai ndati ndanga ndakadhakwa brand new releases with Mafaro.
Zimnet Radio. Number one. A brand new release. Karira pauri kuwatsura pa anozona ungazonyora message anzi wrong forum zina pa ikona kutaura wa texta vari kuita masoko echiramuna mainini bamukuru mainini bamukuru kwa kuti send kona ikona kutaura aenda pa WhatsApp yambuya vakoma nemi ekupa pa pamitsetse inonzi moto uya mukoma Josephat Somanje stars ndazindanyara ndaimwa zvimwe ndaiti aiwana ndadhakwa zvino handinwi ndakutotsvaga dombo rekuti rikazaruka rina musuwo ndapinda kushaya pekunyara mona zvichenjerera zvimwe zvamunotaipa muchiwatsura kana zako uri munhu akafara akatambanuka zako uchida ngotambanuka namavharo ikaka uchida zako kuzofambirana namavharo nezviri kuitika munyaya yemhanzi
Ndine gurupu rinonzi uchi pasina nyuchi. Unotidropera namba yako tokuedha mugurupu racho imomo. Nderekungotaura zvemhanzi chete. Banana mazano mashows atinenge taita tichisheya ipapo. Saka donetsa pa 0786178329 ndo namba yangu yeWhatsApp ipapo. Unopinda mugurupu racho 0786178329. Mabhirira akawandisa malatest hopo chawi. Saka tambo 6 tracks album rinonzi Moto uyo. Nazinda nyara ina ndisi ite 40 kusipira pasi. Wana maina na baba kana tirimo muzimba wana maina na baba kana tirimo muzimba chitsa chinozviti Jalemi paalbum yakanzi Topinda Musango. Kama kanonzi utano vatarisirei zvakare vari kuuya mugoma Jalemi. Eyayaya hatisi kumira kana hatisi kumira timu yacho Mafarichere Promotions kukonzeresa kwega.
chicha chinonzi Jalemi paalbum yakanzi Topinda Musango. Kambo kanonzi utano, tese tinoda utano, tichenjerera utano muri yeZimbabwe. Vari kuuya Zakare, vari kuuya vatomwa mudhayari. Saka vaimbire Zimbabwe pachirongwa cheZimbabwe nepenyere Zimbabwe kumuri yeZimbabwe. Tese muri kuti bata. Zedu pamusi Friday 24 November. Rakupera gore racho rakupera. Zvakabatika here zvamanga makaronga zviri kubatika here? Kana zviri kubatika kwauda kudzokera padrawing table kuona kuti sei zvakaramba kubatana. Zvakaramba sei? Mazita Jalemi mazita wakomanaga Prophet Kitweru. Kurarama kwako kunoda kuongororwa napatakadaro. Mararamiro wako anoda kuongororwa. Kuongorora mararamiro ako mukomakire nizuru. Kunoda kuongororwa. Kambo kanonzi ongorora. Anoda kuongororwa. Wana nguva chaiyo yekumbozviongorora. Tora nguva yako uchimbozviongorora. Kwaunobva, kwaunoenda, kwaunobva, kwaunoenda. Mararamiro ako anoda kuongororwa. Kurarama kwako kunoda kuongororwa. Atora nguva chaiyo yekumbozviongorora. Wana nguva chaiyo yekumbozviongorora. Kwaunobva, kwaunoenda, kwaunoenda. Ukazadaro mwana wamai vangu ndapota zvangu ine unotema. Ukazadaro mwana wamai vangu ndapota zvangu ine uchachema. Uchachema iwe Uchachema. Unochema iwe Unochema. Orange riri pamusika rinoda kuongororwa. Orange riri pamusika rinoda kuongororwa. Asvika pariri uchimboriongorora. Tora nguva yako uchimboriongorora. Chiriongorora, chiripenengura, chirinanganidza, chiribata-bata, chiritsvanya-tsvanya, chiriongorora. Ukazadaro mwana wamai vangu ndapota zvangu ini unotema. Uchazoona kuti inga rakaora iri. Uchachema. Uzoona kuti rine honye mukati. Unotema. Oye. Uchachema. Oye. Unotema. Suti iri pawindo inoda kuongororwa. Suti iri pawindo inoda kuongororwa. Rega kungoita chitenge-tenge. Apinda mukati uchimboiongorora. Tora nguva yako uchimboiongorora. Chinanganidza, chiongorora, chipenengura, chiedza-edza. Ukazadaro mwana wamai vangu ndapota zvangu ini unotema. Oye. Uchachema. Uchazoona kuti haisitadzi yako iyi. Unotema. Uzoona kuti inga yakarambira. Shingi Mafano on Zimnet Radio. Unotema. Oye. Uchachema. Zvinhu zvose
bata bata ongorora penengura ongorora penengura. In your face, all over the place. We're online 24/7, 24/7. You're listening to the hottest internet station. Orange ripa msika rinoda kuongororwa, rega kungoita chitenge tenge. Svika pariri uchimbori ongorora, svika pariri uchimbori bata bata. Chiri ongorora, chiri penengura, chiri tendereza, chiri ongorora. Ukazadaro mwana mai vangu ndapota zvangu ine. Unachema uchazoona kuti inga rakaora iri. Uchachema uzoona kuti rine honye mukati. Unachema oye uchachema oye unachema. Sutiri pa window inoda kuongororwa, sutiri pa window inoda kuongororwa. Rega kungoita chitenge tenge, apinda mukati uchimboiongorora, apinda mukati uchimboipenengura, uchiedza chipenengura, chibata chinanganidza. Ukazadaro mwana wamai vangu ndapota zvangu ine. Unachema oye uchachema. Tabva mukambo keutano kubva kuna ngoma Jalemi. Uchazopinda bune kanonzi kuongorora. Kana uchitenga uye mbonotanga omboiongorora soona kuti yakandigara here usati wabudisa mari. Chekudya chaicho unoda kuona kuti chabikirwa pakanaka here, munhu wacho akatsinda here ako kusevha. Kuti unogona kuzochema iwe, unozogona kuzochema. Ngoma Kireni Zuru paubhamu inonzi Prophet Kitwero. Ikamba zongoorora. Bata mazoko soka rivhigwi. Unoita mukati mweupenyu hwako. Chinoda kuongorora. Chinhu chose chinoda kuongorora. Kanhu kose kanoda kuongorora. Uchiongorora penengura nanganidza bata wachike pese soko iri rinenge ngoda. Baba tofanwa kungopenengura zvinhu uchinyatsotarisa vhura maziso. Uchiongorora kana uchigeza kumeso unogeza uchitangira kuchirevhu kuchienda kumusoro. Uchiongorora kuvhurike. Maita mukoma Kireni Zuru album rachiri kuwanika kwavari warida ndibate panamba yangu 0786178 ndokukonekta namukoma Kireni Zuru. Rega timbotarisa panyaya yemazita ane zvaanoreva mukati muupenyu. Akapiwa mazita akasiyana siyana, dzimwe dzenguva vabereki vane zvavakanga vasangana nazvo, obva pazita pamwana ndo mwakadzi chatambudza, umwe anzi tafire nyika, umwe abva anzi Zimbabwe nekuti mubereki akafira Zimbabwe. Zita rako rine zvarinoreva here? What is the meaning of your name? Kukoma Kenny Mushuko kubva paalbum ane nyasha kamba kanonzi mazita. Brand new release. Masita
Taura nyaya yemazita ipapa pashuwa vamwe vana vakapuhwa mazita ana sekuru, vamwe vakapuhwa mazita ana tete. Mwana ndiye anopawo zita rababa wake kana ramai wake kune mwana wake waabereka. Zvimwe zvacho zvine zvazvinozoteera kuteera zita. Mwana makubatsirwa nemwana garai pasi pamusoro pemazita.
mushuku takambokurukura nawo pachirongwa panapa pamuravo rinonzane nyaza vanobuda zvano marare umo pane zvechipo pamatarinda zvakasiyana siyana tichinzwawo maipfumai nenyaya yemazita zvakare ngatimborimaindana mazita aya rako zita rinoreva kuti kudini rine dudziro here kana kuti vabereki vakanga vanetswa pamuraini zikanza muchationa rabva ratoita zita remwana kubva paubhemu rakanzi motende maipfumai
Zimnet Radio. Mazita iyi zvakabatwa nababa ngazvirege kunditeerera. Ndinopa mwana zita rine munhu ane zvanga akabata-bata. Imi munyaya yemazita iyi. Maipfumai kubva paupa mutendi. Ngatizofungisisai mazita tinopa kune vana vedu. Kana mazita takawapa kune vana, unozoona mwana amuita muzindo ozoshaya kuti ko mwana zvakabva nekupizwa. Kudziura mwana so munotomisidzana. Munozimwa unoda kuzoona kuti zita rawakapa mwana wacho kune wedzinza kana kuti nditete vaitozikanwa nehistory kuti aiwa vatangike. Aikona kuzodaro vakomana, aikona kuzodaro. Saka zvakare ngazvive zvakare. Inoziva Zimbabwe yanga isiri kuita kunge iri Zimbabwe. Ndauya ine new era. Kuti zvakamira sei pamberi apa. Kumazvira album zinanara nemagitare. Sungura president mukoma Albert Gatse Orchestra mavambo azvo. Gambo kanozi chabuda hapana. Kusera kushanda kubvira mangwanani kusvika ridoge chabuda hapana. Famba nayo ngoma mukoma Albert Gatse, mukoma Roberto Sungura president.
mukoma Albert Gas Orchestra mambazo kubva mamba mekanzozvinganara nemagitare shura nemagitare kana zichabuda hapana yezingosenza chete 15 years mudiaspora kudzokera kuZimbabwe nenhava yakazara mhepo paperback yakazara mhepo itawo zvinoita vamwe kare kwatozviti sungura president kudzosera sungura panzvimbo payo mazita mukoma Albert Gatse taramba takasika zedi ipapo muri Zimbabwe uchi pasina nyojena mavharo mukoma Richard Zandia njere pamwe boys paalbum yakanzi ane karingenya kapo kanonzi makandifurira kaimima komana album itsvaitsva a brand new release.
Zimnet Radio. waifurira muzukuru ansaiwa ndekubhawa kaniwe siyana nezveku akuroorwa kuite siyana nazvo izvi gomana imi kuna vanhu vanofurira kama kanonzi makandifurira vamwe kuti anokuudza kuti aiwa ita so zvinhu zvako ita so ufunga kuti aiwa zvakanaka saka paya akazoburitswa soko rokunzi zano pangwa une rako unoudzawo kunzi imba ina kunaka asi iwo wane murume wani unoudzawo kurora kunaka asi iye ane mukadzi wani vari kutibata vese nekuchingamidzai pachirongo huchi pasina nyuchi namavharo DZ Studio South East of England. Mavharo chete promotions iko kupombonoka zvirika paFriday pachisano gono kuri kutonhora zvingaite kuti kutonhora akaudza vamwe ndikati ukaona wafriza nenzeve zvakaoma pana bhururu wangu akangombopinda munomu achiita rese bva awana agency akangorejista angonzi basa ana kuudzwa kuti basa racho kunoshanda macold rooms vakomana imi
Wasvika kuye akuona vakomana vekumakodhums vamwe vakapfeka maovhorosi 4444 yangu inani kakadhikeni kaanako vakomana imi anzi mafaro ndakatanga kuoma nzeve idzi ndikanzwa kuti panamba aiwa gemu rakatozvipengi ndichiona varume vaishanda navo mukodhumu vakapfeka maovhorosi 4 pamusoro upfeka chibhachi aibasa chairo kunenge kwatonhora kunze kufamba zvedu nedzivakomana vatsatsa vari kusumuka vari kuda sapoti yenyu imimi neni wakada kamba kakarubva paalbhamu ine 80 tracks inonzane karengenya vakomana venjere pamwe boys boys dzacho ndo dzakazomborova namukoma paradzai mesi namukoma paradzai mesi kujera maboys totsaurana mukoma Richard Zandia anatete munozogarisana zvakanaka nevazukuru chirongwa chine chatibuda muZimbabwe ipapo musambo pakanganwa ipapo landlocked panyaya yemhanzi andibude kunze so much Mukoma Richie, thank you so much Mukoma Richard Zandia. Vakomana venjere pamwe boys kambo makandifurira. Panaka ndichirowa mhanzi dzemazita pai Mukoma Romeo Gaza ganga kachitiza pandazoka wati. Yachinzwa kuti Mukoma Romeo Gaza next Ravalembe kubva paalbhamu mpedza zvose. Vanozviko kuti iniko nenyaya yemazita Mwana
mazita tanga tikutaura iyi Makeni Musuku waruwa mazita vakataura nipataura napo Mai vakataura nipataura napo Naungoma Romeo Gaza Valembe Extra Valembe Pakamo mazita Mpedza kwese Mpedza nyaya ndozvitarabwa muracho vakomana imi haimikaimi Vatiribata ndikuchingamidze pachirongwa extended huchi pasina nyuchi extended Mwana wachema azoziva kuti akapuwa zita rasekuru vaitamba ngoma Kutidzana nengoma chete Katizongwarira mazita tinopa kuvana vedu vatinobereka Zimbabwe muzvechishanu makadiko zvenyu kwese kwamuri Vachibata muri pahuchi pasina nyuchi Paruzeri Promotions kutanga kwechironga tataura namai mutisi vekumasvingo mukungurudza zvedu ngoma Tichisangana ipapo Sandaona ega iminana Matauya kuna mata Atina kuya kuti mutupe namo na matambudziko Maporofita Kupinda kwandukita vapa mekanzi zvasiyana Sungura facelift Maporofita Ichamari One on one na doctor ya $10 but na mporofita ya $50 Mukoma Senator Tichareva and the Sky Limit Express On his way, he's on his way Mchinda wache Mukoma Senator vari kuuya pachirongo saka Katika kanonzi ng'anga dzemabhachi Maporofita Maporofita muri kwere ugosumudze maoko ndikuone itore Uyungava Asina chiremba $10 Asina mporofita ya $50 Iweka Wakaisa glasi rako mumba uchituona shako Usokore nyuza ndizo ziri kuitika.
maisisiri ya mukoma Maki Ngozi yaporofikwa namba yechitupa mbavha ndo dzasara chete funga kutsvaga mari akutsvaga chechi kutanga chechi kutengeswa kunge vakahodha nemari mbavha ndo dzazara panyika Zimnet Radio. Number one.
14 pounds. Ama. That's it, 14 pounds. Ama. Sando Ombe. Mafaru mutarisei mukomana yemutarisirei masvondo ari kuteera aya tatiregera timbosvina manzi dzake mukomana munzwa akakuitira patinozoya naye masuti aiwa n'anga yemabhachi dzemabhachi takambozvinzwa asi nachiremba inenge iri $10 consultation fee asi wazoenda kuna muprofita ari kudetserwa $50 nemamonya futi pamaprofita pachepa dzavasvikirwe zvekumhanya maprofita kupapabhamu yakanzi zvasiyana sungura first slave day vakomana dzisky limited express namukoma senata tichareva nzowaya yacho Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Uri kumboona zviri kuitika mustudio muno muka mustudio muri kuitwa mashura mustudio kutsika ndikuti kunze kwapisa kuti nobvumirwa tiri pabasa tichitamba zvakare mbori yezimbabwe nhapo tambwe inogedza ichanaka inoregedzwa ichanaka ukazoona mukoma kemi maudza kuti Mafaro akakavhai for 1.5 hours mukoma kemi wanga chifanira kunge vainesu pamusha wemari asi vabatikana amisi tinofamba kane mabhirisi akandosakatarova extension saka mukazovaona mukoma kemi zimaudza kuti hanzi naMafaro ndiwane chikwede changu che1.5 hours svondo rinouya muse Friday ndina mukoma Chris million masocha kubuda paSouth Africa album ravo rinonzi muri huchi vanofamba nechikwata chinonzi Life Wire Kings ndovatenge tinawo from South Africa mwari atitendera atichengeta akadokambuka takuvhara nako chirongwa nhasi kambukanonzi zvino kunetsa. Let me rewind it.
ndiko kamba katapedza nako chirongwa chanhasi uchipasina nyuchi okoma Krisi Masocha ndo vatinenge tinawo next Friday pachirongwa uchipasina nyuchi live from South Africa vachifamba nechikwata chinonzi Live Wire Kings album ravo rinonzi Muri Huchi Mafans. Muri Zimbabwe ndapakutenda zangu zvikuru zamufunge zenyu. Itatanga kukurukura na Mai Mutisi. Kuneno mumasvingo mugospel artist watanga tinaye tichitarisa album ravo rakanzi Usacheme. Itafamba zvakanaka tichibva tazopinda musecond half yehuchi pasina nyuchi yatanga takungorova mabrrr. Dzimwe dzatinongoramba chiwe uchidzai kuti aiwa vaimbi vakarova munokwanisa kudziwana. Naune mhanzi dzaunongochida ndidonedzere pa WhatsApp 0786178329 UK code. Inini zvandinozoita manje ndozvokuita link up nevaimbi vacho wotenga mhanzi direct kubva kune vaimbi. Ndozvakuitika vaimbi vari kuzvitengesera mhanzi dzavo vega. Kana uchida kupindawo muhuchi pasina nyuchi group WhatsApp group ngatindiri kuzoti mashow atinenge taita sanhasi tinosheya ipapo tichikurukura nyaya dziri kuitika munyaya yemusic industry muZimbabwe. Vaimbi vacha ndo patinokurukura zvedu pagrupu racho ipapo. Ndikandire nhamba yako namba yandataura tifambe pamwe chete. Riri kuzara zvekumhanya grupu racho. Zvimwe zvatinoisaba imomo dzinenge dzingori nyaya dzemhanzi negospel chete. Mhanzi nemunamato, mhanzi nemunamato. Zvimwe zvese izvi kwete mugrupu macho imomo. Munamata chete nemhanzi ndo zvatinoita. Kana uchifunga kuti ungadedza kupinda mugrupu racho rehuchi pasina nyuchi, donetsa WhatsApp panhamba yandakupaya. Zimbabwe ndatenda zvikuru. God bless you all. Thank you so much. Tatenda zvikuru. Next week mukoma Krisi Masocha.